Ndamuka muna sindu kudama faera asina kukanikwa nezvipanera ndoda nyaya dzechokwadi saka nditrusted nobody ndiendeseiwo kuna gonyete namaki nyaya papasistuopu taurenda kateerera aiwa ndo nyaya chipataurera ndauya ndichiti nawe kusiya masi saka iwe auswara zvauri tautondidherera zvisingaite papa variti munyaya wako ari kupi nyaya hapo iwe paukwaya uzorora wakauya nemunyaya wakauya nehama dzako hauna kana hama hwani kana sekuru kana tete zvavo vauya navo kuti uzosiya mwana wangu mama process yekuroora yakasiyana nekudzoserana dai atouya ari ega pana mwana aitoti arespect kukuro ndogona kuzosenda paikoke iri yakana mari kona kuzosenda kukuro racho avanga ana kurungwa ana kuita iwe nyaya yenyu ndechi nyaya yenyu panapa ndechi ana mari ndogona kusenda waura chasenda mafoni wamubata nechikomba aiwa saka inyaya yei ndikubvunze iwewe kanti ndiwauya naye andibvisa kana musina nyaya yekuda menomba kwenyu ndiori kuziva zvinhu zvoda kundirambira iwe ndiori kuziva vaudzewo iwe unyarara zvako hautaure mba mangu why don't deserve ndikutaura newe inyaya yei haudze inyaya yeiko mama anonyora nyora iwe akatemerwa nyora ndakatanga mudanira kusvika kwese kuroora kwese anga asina nyora azongotemerwa ndakambokutemeresa nyora une hama yako yakambokutemeresa nyora saka zvari kutaura ruzvona upiko dziri pai nyora dzacho dziri paiko nyora dzacho aisha iwe ndonyora dziri pai pachikiti saka runodzoti nyora katsi dzeumba kwenyu dzakatemerwa nyora wakuti mwana wangu manje wada kurambira mwana wangu kuti katsi dzenyu dzakatemerwa nyora kana achiti chikita sura katsi chaiyo chaiyo aura chi chikeke changu une nyora papo chuchu kwakatemerwa nyora papo chuchu nani manzvadzi dzake ndo dzakandiendesa ina ndombozoti vanowanikwa kupi venyora wacho ndo vakandiendesa ndikunyepe ndo vakandiendesa ina ndombozvizive zvenyora nini iwe zvemunhu akatemera zvina basa kuti anga ari kumberi kana kuti kumashure hanzvadzi dzako iwe ndo vakandiendesa imi wasvaya makatopara iwe kuti munotora mwana wangu munomuchekesa zvine basa rekuti anga akamira pai asina hembe achitemera mukadzi wangu kana anga ari kumberi nyange kana anga ari kumasaidi zvine basa rei ndandambozvinise kukondegera nyaya iri panapa ndekuti nyange ukaendesa kupi pasikarudzi iwe unyarerewo hanzvadzi dzako ndo dzakaenda nemwana wangu hanzvadzi dzangu ndodhira nadzo ndichadhira nadzo ndizvozvo tonga inyaya yekuti munhu nyaya iri panapa ndeyekuti mwana wenyu akanobvisa hembe akanotemerwa nyora angaendeswa nani akazonotemerwa ari ega vari two nemunhu iyeye ndaisambokuziva ndapamba sinanga dzako vakauya kumba vakanditi zvoni iwo tamboedza kumirira gore ratopera usina mwana gore chete rinogara iwe reti iwo kuti uzodziona weitsvagei ikoko tosvika paunenge uchitsvagei uchaunenge uchitarisa mwana wangu unenge uchitsvagei pai unenge uchitarisei kundinigirinu agona ungoita zvawakabvisira roora rako mwiri wake hai bvamaniwo iwo magi wetembera unyora uzvare auzvare here ndipindura auzvare here hanzi auzvare here taura auzvare anditi ndozvara mama saka nozvara mwana wacho ari kupiti iwe magane mwana mani mune makuzoti nditaure zvinhu zvandisingade kutaura magane mwana wake sipanonzwa nchinzi mbuya kevi ndiyo hama yekevi apa iwo ndosingazvarewo saka pawe mwana waiti waona musikana waitoti waona mhandara pana magi
ndibvunza here nana mama aunombobva wandibvunza iwe zvinhu zvaunoudzwa ndo zvinhu zvaunenge wabvunza paunenge uchidana nemunhu bvunza zvese akangonyarara akafunga pamwe unozvifarirawo ukazviripo iwe pfeka bhutsu muende kumba kwatonguva yatu ndiri izvezvi tiri kutori hatina sheya yevanhu panapa pfeka bhutsu iwe pfeka bhutsu enda kumba hapana iwe haana kwari usara ari kutozenda kumba kwake akatemeswa nahanzvadzi dzako uchadhila nadzo nemukadzi wako mumba iwe pfeka bhutsu uende mheno ndiwo usingatobare iwo ndo usingazvari pfeka bhutsu uende kumba iwe gara pasi iwe It's